This then is the idiosyncratic Tagafa fashion Java. Pina umdege naga pa Zimbabwe. But understanding which anonzi Tinashe Mutarisi Imbava Mutarisi Tsola Aidabira government Mari Munzo Aidabira government Mari ndo ba feka chimoto cheche ba building ya bira adarwa insurance wana insurance wabirike Mari ndo ba batu skani bitterness. Papa, you understand kuti worldwide akuna nyika zingane magetsi including for America. Hotel yanga nchitogara zvebhedhe rangu zvanezure. Second floor yese aishanda boss magetsi akabaya paakadzoka mvura yakajenga mesi. Akuna kusingene magetsi, akuna kusingete, akuna nyika isina maproblem. America chaine squareti. London chaise nyika ine squareti. Wanzo mtata hey Zimbabwe akusina mabasa akusikushandika adarisa NDO S1 ya president. Do you know what the government airwiswe inzwa inini puma ipusa nomari government airwiswe. Yes is perfect, yes kune ma sanctions, but the president idiva kurwa basa nyika iri kusumudzirwa pakaitika fault magetsi akambobaya ari kugadzirwa. Ona Mutarisi chiti hey akuna magetsi imbava mveso hanzi Mutarisi ndichadzoka nevideo ichitonyatso kuvhurira mafiles ake nenyaya dzemagirlfriends ake yatiri kuuya. But izive kuti government airwiswe bvunza inini. Mubhaibheri chaimo John the Baptist akakurumidza kufa nenyaya yekurwisa power. Never fight power. The idiosyncratic. See you in Zimbabwe. Bless you.